kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirare 263 pano panjira ndakakubatira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kuhama neshamwari. Saka usadye manonoko panyaya dzekusubscribe. Malikes akanyanya kukosha zvikuru nekushare this video kuhama neshamwari. Muchiwaudza kuti kwaita anonzi Hatirare 263 anokasika kumhanya nema-updates. Saka ndati subscribe nguva iripo. Vadikani, ndine video raitika kuBeit Bridge parengi yemabhazi inonzi Dulibadzimu. Pane mavendors anotengesera ipapo. Ndofunga munoziva pamarengi mazhinji panenge pane mavendors anenge vachitengesera marengi. Zvisinei Kanzuru yasvika yakabva yatorera vanhu vaiva zvinhu bva yazadza chirori chavo vangosvika vachitora zvinhu zvakava zvichitengeswa vachikanda murori vachitora vachikanda murori. Zvisinei mubvunzo wevanhu uri pakuti zvikoro zvakuvhurwa kaizvi hanzi ndo basa redu patinge tichiti tikuponera kuti kutsvagira vana mari dzemaschool fees, chekudya chekupfeka ndo pazvinobva ipapo, mari dzemarent ndo padzinenge dzichibva. Kana Kanzuru yacho nekusvika ichingotora zvinobatsirei ende zvinorevei, haitarise face inongosvika ichikumba ichikanda murori ichingokukura ichikanda murori. Zvisinei ikoko vatambwa rafu. Vanhu ikoko vakatotsamwa vabvazotanga kuataka rori reKanzuru nematombo uchinzi aiwa manyanya kuti jairira imimi zvanyanya, muchagumori niko kuti torera zvinhu zvedu zvatinge tichitengesa ende matora munonotengesawo imimi kana kunorasa zvichiora muchirasa kana kutengesa. Kochi madi mangotisiye noti mangwana makatitorera munotowana futi tiripo, kana makatidzinga munotowana tiripo. Kongotisiya kana kuti tsvagira chedu chiarea chekuti tinotengesera pane kuti munongosvika muchikumba mutanga kuenda nazvo ende mazvikumba munonorasa. Mangwana munototiwana futi tiripo ndomutorongo wachiita vanhu vachiona nyonzi aiwa mangwana vanotiwana tiripo. Ividhio randodopiwa chitonzi Hatirare fambisa information. Inini information ndinofambisa sezvairi ende maadvertising tiri kurova futi. Basa rako kuti uwane macustomers akati wandei pabasa rako tinokuposta pano paHatirare 263 ndatione video. Ona futi dauridziwa dauridziwa futi Vadikani ndinofunga mazvionera kuti vanga vakutoataka chirori chachona veKanzuru vadopedzera vakutotiza. Bro here yaitwa izvi zvakanaka here zvaitwa izvi ndatitaure zvatofuka comment section. Ini saHatirare ndaenda. Much love.